Pamusoro vana veZimbabwe, pamusoro vese vari diaspora, vose vari kumativi mana ose enyika, ndinonzi Nyasha. Regai ndisapedze nguva ndipindure vaComrade Christopher Mutsvangwa. Comrade Christopher Mutsvangwa, ndimi munoziva kuti manga muri comrade, kana kuti ndimi munoziva kuti makaenda kuchikoro, kana kuti ndimi munoziva kuti munogona kutaura mavocabulary, kana kuti ndimi munoziva kuti kana achitaura L instead of R, R instead of L, imi ndo munoziva. But regai ndikuudzei nyaya yangu iyi. Ndoda kuti mubatisise vaChristopher Mutsvangwa. Vana veZimbabwe havasi kuda mavhoko. Ukatora mavhoko ukamaisa muplate, ukapa vana kuti vadye, hapana kana anodya. Vana veZimbabwe vari kuda chikafu patebhuru, zvinhu zvinounza chikafu patebhuru, vana vagute, vana vaende kuzvikoro. Tiri kuno kunze nekuda hakusi kuda kwedu, asi takaunzwa nenyaya yesituation yanga yaoma kuZimbabwe, vana vachishaya zvekudya mumba, zvinhu zvaoma. Isu hatirarame nekutora zvinhu zvatisina kushandira, tinotora zvinhu zveziya. That's what we believe because we are Zimbabweans. Ukaona munhu achitora zvinhu zvaasina kushandira, tava nequestion yekuti uyu munhu muZimbabwe here kana kuti haasi muZimbabwe, kuti maZimbabweans tinoshanda, tobudisa ziya, todya zveziya redu, tobvapo. Kana muchizviti muri mucomrade, ndimega munofanira kutaura chete, ndimega munofanira kutuka chete vanhu, ndimunotuka chete vanhu. Kana vanzi ava ndi vice president, imi munongotuka chete. Hakusi kushaya unhu ikoko? Mave murume mukuru, mune vazukuru. Ah, kana musinawo vazukuru, zviri kwamuri, asi mave murume mukuru. Regai ndikuudzei zvaitika panyaya dzekurwa hondo idzodzi. Taiva tiri vadiki, tichifudza mombe kuma70s ikoko. Tine zvatakaita zvekuratidza kuti takatorwawo hondo, asi hatina kubata pfuti. Pane vainzi vakomana maZANLA forces, because ZANLA forces yanga iri wing yeZANU. ZIPRA yanga iri wing yeZAPU. So vakomana vai taingonzwa kunzi vainyangadika. Itraining yavanga vakaita kunana Yugoslavia, Romania, kuyo kuna China, Russia ikoko. So vaiti vakasvika tiri kumombe, tichifudza mombe zviya zviya kudondo, aingokuda, waingonzwa izwi richibuda mugwenzi, akapfeka camouflage. Tinganambofesa kaumuoni, anongokuudzai kuti tiri pano, tauya isi vakomana, endai kumba munoudza vana vabereki venyu vauraye huku, vabike sadza. Munotiwana pachikomo icho. Wachiona chikomo icho? Ichocho, ichochocho. Tomhanya iwe. Vanga vasingashandise vakomana vakuru, vaitora ma7, 8, 9, 10. Zvida 11 years ndo size yaitorwa iyoyo kuitira kuti pasafungidzirwa navanhu vanoona, vatengesi vasafungidzira. Toenda kumba, taisaenda tiri group. Mumwe aisara nemombe nembudzi kana achifudza mombe, kuenda one unopa shoko ngadidi, kubva kwasvika mumwe, kubva kwasvika mumwe, kubva kwasvika mumwe. Tonchidzinganisa huku izvozvi, tobata kana huku 4 dzourayiwa, tomira sadza kuti riibve. Sadza raiiswa maplastic ehupfu eroller mill Red Seal aya, mamwe 5 kg, mamwe 10 kg. Sadza ndoma raiswa imomo neusavi imomo. Saka tainzi mumwe one anobuda akatakura sadza, obva aenda kugaragara, mumwe otevera futi. Asi taisaenda tisina kuita mudungwe, takasiyana, mumwe ari kuko, mumwe ari kuko, kuitira kuti vavengi vasaziva. Ngati mubate nyaya yekunzi kurwa hondo, hapana pfuti apa tiri kutaura. Pane vamwe vanhu vakarwa hondo ka, hamusi kumeshena kana makutaura nyaya dzenyu dzekurwa hondo idzo. Imi ndi munoziva kuti manga muri mucomrade, makarwa hondo, but inzwa nyaya ndiri kutaura iyi, nekuti matoda kusadza mudondo imomo kuti muve nesimba. Sadza raibikwa nani? Nevabereki vedu. Huku dzaimhaiswa nani? Nevana vadiki vamatuma muri kudondo. Toiswa payapa, toisa pachikomo paya paya, todzokera kumombe dzedu. Sadza raidyiwa chop chop, 5 minutes sadza rapera. Nguva diki diki masoja aSmith abva auya nepasi nemudenga. Kwaiti kwauya Dakota ikapfuura nemudenga umu, mombe, mbudzi, hwai dzomanyira kudivi rimwe chete, neshiri neshiri. Waitika uchifamba mudondo somune makati zii, kuziva kuti pane zviri kuitika. Nyika yakutorwa nevaridzi vayo, kutorwa kuvachena. Nyika yatorwa 1980, vanhu vapemberera. Isusu kwedu vana Muzoriwa vakatouya vachikampena, kauraya mombe. Ndofunga mombe dzakauraya almost 10 mombe dzakaurayiwa Muzoriwa vachikampena, but vanhu vakati aiwa, Muzoriwa vari pasi pevarungu, hatisi toda Mugabe. Ndobva vaMugabe vapinda, zvikanzi vana vechikoro itai line up. Line up, tikatoshekawo Mugabe, kutomushekawo maoko. So kunzwa kuti nyika tatora, nyika yave mumaoko medu. Todzokera kumashure. Waiti kana uri mudondo ukaona musoja mukomana, ndikutaura nyaya yevakomana vainzi vakomana, waiti uri mudondo so waiona ari pachigwenzi achichema, pfuti yamurova, pfuti bara ramurova, ropa richidzatika apo. Muri vadiki, takatanga kuziva rufu kana kuti kurapa munhu kana kuti kurwadziwa nemunhu ari kurwadziwa neronda rekupfurwa tiri vadiki. Mosvika paya pa momutanga kubatsira mwana, anotsvaka mvura, omudira dira mvura, odii. Asi pane mumwe, ndakanga mazita rake, haana kutora nguva yakadii akabva afa. Akataura mashoko maviri, zvikanzi tiri kurwira nyika yeZimbabwe, dai tanga tangoitora kunyange kwemazuva 2 chaiwo, kunzi nyika yave yedu mumaoko medu, ndingafara chaizvo. Asi zvisinei, ndakufa hangu, ndakuenda, ndakufa. Asi dei nyika yaenda mumaoko mevanhu vatema, vanhu vatema vaona kuzvitonga. Taneta nekudzvanyirirwa. Mandibata? Zvino kana vanhu vakutiza kuZimbabwe, takuenda kune dzimwe nyika pasi rese, tisi tiri kuzikanwa kuti Zimbabwe inyika diki diki, asi vana vayo vakatekeshera pasi rese. Pachine rugare. Zvainakidza kare kwacho, asi by now dei nyika yedu yasimuka zvekuti munhu wese angadai ari kuZimbabwe, nekuti iri mumaoko mevanhu vatema. But vanhu vatema vacho vakatanga kudzvinyira vana veZimbabwe, zvapa kuti nhasi touye kwatiri kuno, tiri kutambura kuno kusango kwatiri kuno. Ndikafunga shoko rakataurwa nemucomrade iyeye kuti deno tatora Zimbabwe, nyika inoyi, kunyange kwemazuva maviri chaiwo, mwoyo wangu waifara. Vanhu veZimbabwe varege kutambura. Tatambudzwa nevachena. Zvino kana vanhu vatema imi muripo pazvigaro, vana Kristi Mutsvango, ndimi ka muripo muri kutuka vamwe kudai. Regai ndikuudzei, Comrade Kristi Mutsvangwa, kana uri baba ukafamba nevana vako uchipinda mabhawa, uchingorova vamwe vanhu vadhara vanenge varimo vaya vaya, vana vakuonawo vari kuona muchipinda mumashops, muchipaza mashops, muchiba, vana vakuonavo. Vakashaya pekuba, vachabira mumba mako, vachabira iwe. Vakashaya vokurova, vachakuya kuzorova iwe. Vana vako vachauya kuzorova iwe. Ndandiwo wakavadzidzisa. Saka musatuka vana venyu vachinzwa. Kutuka vanhu vakuru, kutonzi vice president, kureva kuti munhu mukuru, whether agoni kutaura Chirungu kana anotaura Chirungu, imi remekedzai chinzvimbo chaanacho. Achiwenga havatauri nemunhu. Hakuna asina kuita mhosva, nekuti tese tiri vatadzi nai. But kusvika pakutuka here kwamakaita vaChiwenga? Pandakanzwa audio yenyu muchitaura nemutapi wenhau, ndakarwadziwa kuti nyika kwayakuenda ndiko here kwayakuenda nyika iyi, kwekuti munhu anongotuka anyhow, kungotuka anyhow? Ndizvo? Alright, imimi vaKristu Mutsvangwa makadzidza stereki sekutaura kwenyu. Mavhoko munawo anozadza rori, rori yemavhoko inozara mavhoko amunawo. Hamuna kumbodzidzawo kana one word yekuti kurespecta. Respect hamuna kumboridzidza. Kana musina kuridzidza, ticha asina kukudzidzisai pamukaidzidza mavhoko enyu, kumadii kungorizivawo kuti kune word yekuti respect, kurespecta nai? Imi mukarespecta vanhu vakuru, marespecta nyika, marespecta wacho akasarudza uyu kuti aite vice president, mune mamurespecta, marespecta imi, mazvirespecta imi pachezvenyu futi, because machengetedza unhu hwenyu, iyo inonzi dignity. Zvino kana muchidai so, vana vachinzwa, vana veZimbabwe vachinzwa, zvichapera nei? Zvichasvika rini muchidai so? Vamwe vanotuka zvakawanda, vachitaura zvakawanda kumasocial media nai. Zvimwe zvinopinda munzeve menyu, pamwe zvimwe hamuzvinzwi. But shoko ranhasi iri imborinzwaiwo vaKristu Mutsvangwa. Kana muchigona kukumbira ruregerero kuna vaChiwenga zviitei nhasi kwete mangwana but ndiri kuti nhasi. Because vana venyu vari kunzwa. Kana mune vazukuru vari kunzwa sekuti vakatuka vakatuka vice president. Imi munonzwa sei kana muzukuru wenyu akudaro manje? Muri munhu mukuru. Ndati muri munhu mukuru mune vazukuru. Kureva kuti kana munhu wave munhu mukuru ka haungotuki tuki vanhu vese nekuti vana vako vachanzwa. Mangwana vachatukawo vanhu vakuru futi. Uchavatsiura sei? Vazukuru vako vachatuka vanhu vakuru iwe uripo uchavatsiura sei? Because vakanzwa kwamuri. Nhai? Maita basa muswere munyasha.